Zese zese. Epano pa wenyanya kakura udayo. Makuti johane marange. Johane apinda pake. Johane akazugarira arikuita basa rake. Arikutevera mitemo ya 1932. Musazonge muri wanhu vanotukana nevanhu. Musatuka mangu masangano. Musaite zvinhu zvakati. Musaite zvakati. Ndizvo zvatinongoteera chete nanhasi. Saka zvese izvi zviri kuitika zvese izvi. Ndiro popoto ratingotunza. Otherwise marange maisaiona futi. Nyangwe tikatukwa kunzi muparawara, nyangwe takabvira kare tichitukwa kunzi muparawara 1932, muparawara unouchachinetsa, asi izvozvi ukapinda muparamendi mai vanhu vazara nemuparawara, vanhu vakuchengeta ndipo. Zvatova fashionable nekuti akanga azviona kare. Asi nanhasi takangoda, tinongoona chigerwa muparawara tototi oh magerwa. Ah no, ndizvo zvakanaka, matochena kai, ndizvo zvakanga zvakaita marange, nanhasi ndizvo zvaari. Izvi zvazouya izvi ndizvo zvatauya kuti tibatsirewo media, kuti kana makubata culprit ka, makutaura pamusoro peikaka, please. Shandisa ezita rekuchokwadi sendinowataguta nekuti headline ikunzi johane.